Good. Tokuchingamidzai zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Tofunga kwa muri kumativi mana enyika tinodavira kuti muri kufurufutwa nemhepo. Ndina Mr. Machokoto. Kwazwai. Makasimbere? Tinofareza. Kokwamabva? Tirikungoona maruva munzvimbo matiri makakomborerwa zvisingaiti. Tinotenda. Mhuka dzakasungunuka. Aiwa, pari zvino kuno Kumusha. Takadziswa zvakasiyana siyana. Tikuruzevha zvedu. Hapana kana kuchema kwemoto, mhuka dzakasungunuka, vari kufamba vachida kuona mhuka unonzwa anyway. Dziri free, vanhu havachaiti zvekubata mhuka nemusungo. Hakuna, vanhu vakakwanisa kudzidza vakazwa kukosha kwemhuka nenzvimbo yavanenge vachigara kuchengetedza nharaunda yavari kugara. Zvipfuyo hazvichatamburiwo chikafu. Because ndo chinhu chakatikoshera munzvimbo, kuchengetedza nzvimbo yedu. Vanouya vaida kuonawo nzvimbo yedu unodadawo nenzvimbo yako. Mashoko amadaro aya Ekaya mabva mandinhingire mandibaya chaipo chaipo. Zvinotendwa. Takamboverenga mapepa mazuva apfuurayo achiti kutanga kweCovid hakuna akamboenda achinoba kana kunoteya mhuka nekuuraya. Zvino tinozvitenda, asi handione vanhu vachitenda vanhu vomumaruva vagere munharaunda dzeHwange vachitendwa kuti aiwa tiri kutendai, vari kutenda veNational Parks. Unozvionawo sei kuti vanhu vomumaruva tiri kusiyiwa tisingatendwi kuti hatina kumboendawo tichino nenzara yedu tinoswera nayo, hatisi kumboenda tichinovhima. Ipapo ndipo ndaiti vanhu vakatikomberedza vaonewo kuti tiri kunzwisisa dzidziso yavari kuita. Vanofanirwa kuzodzokawo vachititenda kuti because ukasatendwa hauzivi chandiri kuita chakanaka here kai chakashata. But vakadzokawo vakaudza kuti nharaunda inoi tinokutendai nekuchengetedza kwamaita. Because mhuka dzatinochengeta ndidzo mhuka zvekare dzinouya dzichionekwa nevamwe vanenge vabva nzvimbo dziri kure stereki. Ndo mhuka dzavanenge vachifambira. Saka isusu tiri kutorawo nzvimbo yedu senharaunda, vanhu vari mumaruwa, kuchengetedza mhuka idzodzo kuti vanouya vachidziona vanodzionerawo padhuze. Tikapisa moto mhuka idzodzo dzinotiza dzikaenda kure, kuti munhu achienda kunodziona hazvichaita. Plus kuchengetedzawo sora kwatiri tichiita kunopawo kuti mhuka dzive dzakasungunuka kugara munzvimbo matiri, kwete kuti dzikangoona munhu dzakutiza. Zvinobatsirawo vanouya zodziona kuti vanodzionawo pachena. Havachaiti kutsvaka. Mabva mabaya didi nemukangwa nekuti isati mazuva kamoziva ndati kana kuti mavhiki matatu asati ndanombodanzura kana nyama, asi ndaona kamhara uko padhuze dhuze apo mhara idzo ngatidzo mhara idzo, asi handina kana kutomboti nditombofunga nokuti ndine nhumba yenyama. Aiwa, tine nzara dzedu, asi tinoti aiwa chakakosha kuchengeta mhuka. Nzara yako inzara yako, inhamo yako iyo. Asi zvichengetwa zvekare ndoda kutendawo nemachiefs edu, masabhuku edu nenzvimbo yavari kutora. Vari kukwanisa kutidzidzisa kuti chengetedzai mhuka, chengetedzai miti. Because pane vaidambopisa vachiita zvemarasha vaya. But takazokwanisa kubatsirikawo nenharaunda tikati ngatichengetedzei miti yedu, because ndo inotigadzirirawo matendere tichionawo shiri, mhukawo dzinouya dzichiwana mumvuri. Soka muchitaura nyaya iyoyo kamabva ndiyeuchidza rimwe gore ndiri pano pamusha, mukunzwa zvekuti tsiyo hamene kuti makamera nyano zvibata here, zvinoti tsiyo ishiri idzo. Rimwe gore zvikomana zvaiuya pano apa zvichimbobata mabasa, ndekuuya dzichiti hanga njiva dzepano dzakapusa, toda kumbodzidambura nerekeni. Ndikati aiwa vakomana, zvamunoona tichidzipa mvura nechikafu chipa shiri dzesango tine chinangwa nadzo kuti dziuye zoita matendere muno mese makazara matendere eshiri. Chokwadi ndosaka kuri vakati kuwanda kwakanaka, because dzidziso yamakaya nayo pane umwe anga asingaizii. But ichitarisai muone ikozvo pese pauri uringo uchingonzwa toiti mimhanzi yemusango, pauri pese uringo uchingonzwa tsiyo ishiri dzakasungunuka dziri kumwa mvura padzada, kudya dziri kudya, kuburikidza nemi makauya mukadzidzisa. Ndosaka tiri kuti kana matidzidzisa zvakakosha kuzodzoka sezvamaita izvo muchitenda kuti dzakuchengetedzeka. Nesuwo tokutendai norudzidziso, because zvamadzidzisa inini ndichanodzidzisawo mwana wangu. Mwana wangu achadzidzisawo panext toiti
baba vangu vanga achiti sarove shiri shiri hadzivi dzakanakira zvakadaro. Yeah. Tingade kudya hedu Yeah. but pane dzimwe nguva dzekuti ufanirwa kuchengeta Yeah. kuitira vasingadzizivi Yeah. vauye vaonewo zvinopawo upfumi munyika medu. Yeah. Kuuya kwavaita Yeah. tinobhenefita zvinhu zvakawanda. Yeah. Vanouyawo nedzidziso, vanouya Yeah. vachisiyawo mari dzekune dzimwe nyika. Yeah. Ikonomi iri kutokura neushamwari huri kutokurawo nedzimwe nyika. Tiri panyaya iyoyo tiri kubva taenda nenyaya yekudzidzisana vanhu kuti kunoku vanofunga kuti mafoni akanaka aya mamunoti mamunati paura yemafoni eningi nharembozha hombe dziya vari ndo chanhu chavasingazivi chandiri kudzidzisa vanhu. Kamera munhu ndakamudzidzisa kuti foni haizivi kuswera uri pawhatsapp. Torawo mapikicha eshiri, emiti, echii nechii. Tine vanhu vanonzi manature lovers vari havana kukwanisa kufamba nenyaya yecovid. Zvino vakaona mapikicha yayo zvatogutsa meso, zvagutsa pfungwa, vanoitiyo therapy yekuona zvisikwa zvamwari. Saka ukatotora mapikicha yayo ukavanyora kuti aiwa zvaitwa nangana, vanotokwanisa kutokubhadhara nekungotora nefoni iyoyo. Foni tsange whatsapp yekuita makuru. Zvino vanoti macontent creator. Zvino kumaruwa hatina macontent yekuti vanhu tizive kuti svosve chairo kuno masvosve kunobuka anonakidza. Ndikutaurira one example iri fani unofunga unondoseka nekuti zuva rehwange rinopisa. Zvino masvosve kuno kwanofamba chidaiwa achidaiwa nekupisa kwesu. Ukabata foni inotaura kuti can't take pictures nekuti it's too hot. Zvino ukaita macontent creation achitaura zvese zvekuti masvosve kuno anofanira azvizvi, they actually know kuti you're actually taking to you're thinking yazvo kufunga kwako kwazove kusvika paku kuziva uchipukana naichi kufamba chichidaiso zvadafamba so information iyo vamwe vanoda kutoizivawo asi tinoiona kunge isina basa. Zvino zvatinoona kunge zvisina basa izvozvo kune vamwe ka igutsa meso. Shiri dzine matendere dzine machichi kuna vanoti matrap camera. Bairirai muchitiudzawo kuti aiwa zvati tiri kufamba necovid chitiudzaiwo zvamuri kuona ikoko. Zvino intaneti yavo ichi musarura ude kuti ita sei tivese tione unokwanisa kushambadza pawada pauri. Zvino tinotenda neizvozvo zvidiki. Zvino zvizvarwa zveZimbabwe zvinogara zvakachema kuti nyika yaipa, nyika yeZimbabwe yaipa. Aiwa isi kuti nyika yakanaka. Mazviona hamene maonero akasiyana. Mazviona tiri kudhizaina mabhenji edu aya. Mazviona tiri kudhizaina wakasungunuka wasununguka, tiri kuvaka majirafu edu, tiri kuzvidai tiri kuzvirimira chikafu. Mazviona hatinawo kuti dhora tinotsvagei. Saka tiri kuti aiwa ka dhora racho manjeroro rinouya kuburikidza nekuchengetedza patetiita zvinhu zvedu. Chinhu chatagadzira tikachisa apa achachifarirawo. Indo chitoro pikicha ndochitumira zvandachitumira achapowo kutenda ichi ndozvaona kana kuti tendawo kutora pikicha ikoko. Asi tiri kudikina, tiri kutenda zvikuru tayambutswa vanhu takapona mucovid. Zvo chiri kuuya hayo basi tichinge zvave nani. Rudzidziso rwedu maruwa munomu ruri kuenda ruchienda mberi. Maproblems atinowana nemachallenge atinowana tiri kuawana mawei ekuzvinzvengeswa nekuzvigona kuzvikunda nekuti covid yakatibatsira kwavanoti kureflecta, kutarisa kuti aiwa izvizvi ngatichinjei mafambiro aya timboita manyowani, nekuti takawana nguva yekumbodzoka kumashure nekufunga kuti aiwa zvimwe zvatinonyanya kuda zvinhu ka hatichizvida actually, tinongoda zvinhu zvatinokwanisa. Vanoti ikotanhadza unoita sei dzaunosvikira, adzitsenga zvaunoita sei adzitsenga zvaunokwanisa kumedza. Saka ndo zvatakadzidza munguva yecovid kuti aiwa chingoita tudiki twaunogona, ukaita zvihope uchizvikumba zvinokukunda. Zvekare ndoda kutenda tisati tapedza vanhu vemuluvangwe. Hatisati tambonzwa kuti paita poaching munzvimbo yemuluvangwe. Togona kutonzwa kuti kwaita poaching kumwe but senharaunda yeruvangwe aiwa tiri kuchengetedza mhuka dzedu
dziri kuwanika. Taona chii nhasi nhasi pane nzou dzadziri padhuze dzichiratidza dzakasungunuka, hadzina kana kuvhunduka kuti vanhu vasvika. Dzakasungunuka, hadzisi kana kumboti pana patogona kushutwa kana dzakasungunuka. Ukangopinda musango shiri inoita sodzi chakumhara dzakasungunuka. Ndo zvatongoda titi zvipukanana zvese zvifare because mweya watofema mumwe chete. Saka tifanirwa kuva friendly nezvinhu zvedu, kwete kuti mhuka ikatione yotiza. Crime tinombonzwa vanhu vanoita aiwa ndozvinomaazvoka. Tinototendawo futi vanhu vari kugara zvakanaka, hakuna ari kunzi ngana atendanidza nhingi vatemana. Aiwa ndopatotendawo nharaunda kusungunuka kuti nhamo iriko. Chero vaenzi vakauya, munoziva kuti nzvimbo inoshanya vaenzi handiti haidi tive nemarekodhi akaipa, but kunoku manje ukashanya tinotofarawo kuti wauya kuzoonawo zvatiri kuita. That's why tiri kuedza nepese patogona kuti tiunganidze zvinhu zvedu zvepanzvimbo 1. Panouya vaona, tobvapo topinda musango tonoti dzimwe mhuka dzatisingakwanisi kuchengeta padhuze idzi dzionai, mhukawo dzofara dzichivaona. Hadzimbotizi shiri murungodziona kuti dzakatosungunuka. Ndozvinji kuti chinenge chichibhuruka chinotemba kubhururuka, but now chiri friendly, chiri kusungunuka, chiri kumwambara padhuze newe, chobhururuka chonomarapa. Iwo unosungunukawo kuti ukaona shiri chidai so kurati hakuna poaching haiko, vanhu vakasungunuka. Ukaona panogara vanhu vachisumukira, naizvo zvipuka zvesango zvinosumukira ndizvozvo. Mazviona zvinhu tinogara tichidyidzana nenzou even shumba muno dzirimo. Asi mambonzwa tichitotiza tichikwira mumuti totiza shumba kwete. Tinoitiwo zvairi kudai rutsvaga nyama kana yaidai wazviona. Hatingati nekuti shumba yawanikwa munhu aroteredza miri aiuka kana kuiuraya. Aiwa tiri munzvimbo madzo, endi tikasagaramo futi vanoda kushanya havakwanisi kushanya, havana pekusvikira. That's why tiri kuedza kuvakiridza musha wedu kuti pavanouya vanoona musha wakanaka, vonyatsozorora. Kana wakubudawo kunoona mhuka, wodzoka zvekare we-enjoy environment yepauri, wobuda unoona mhuka, wodzoka wakasungunuka, security yakasungunuka, kuchengetedzwa. Hatina kana kumbonzi pabiwa kana anything chemunhu, pakasungunuka zvokuti. Ende vanhu vemuno vane shungu chaidzo dzekuti vanhu vauyewo vashanye vachionana nevanhu vachitenda chokwadi. Tichipedzisa zvedu mashoko edu tokutenda chingoitai kapanoramic view zvenyu muchingotenderera zvenyu kuti maruva enhingi hwange akanaka. Kumaruzevha uyai vanhu mufarire kumisha, mungoti isisi tozoonana nerimwe gore muchivaratidza shiridzo. Hatidzidaidziba dzinouya dzega. Waona tiri kushaura kubackground yanga. Good. Now, good.